mutungamiri wenyika yeZimbabwe President Masodanzo Mnangagwa panguva inoi vonzi the door is open. Panguva inoi he must live peacefully. Zarapinda mashoko okuda panguva ine atirikuona kuti vanhu vakajamuka. Panguva ine tichiona kuti people have rejected constitutional amendments. Tichiona kuti even Themba Mliso is admitted achiti chaita kuti vanhu varejecte is because of VP Constantino Chiwenga, and it's true. People want VP Constantino Chiwenga, and people they are endorsing what VP Constantino Chiwenga is saying. But if you want the constitutional amendments, let's go to the referendum. Sadc mashuka mla nyuko pangwa ni subscribe or like on the bell icon. Panapa pachika zvikana posta this picture na muri kuona vanogeza mutungamiri wenyika pavhova doro kanzi must exit obudanyira chiti emaso Mnangagwa the door is open. Please choose a graceful departure over a humiliating exit. For the sake of the nation and the region, it is time to go. The people have waited long enough. Go now and let Zimbabwe breathe. Hashtag no to 2030. Onaenda Birachit associating with criminals led to Mugabe's fall. Now Mnangagwa follows the same path with known international fraudster Bigino Chivayo. His removal is overdue. ZDF, you must enact Section 212 now before the authority is completely disbanded. No to ED 2030. ED must go now. Ndio mashukuru kuda pangwa ine alikunwaza mtukamiri wenyika ari pangwa yakaoma. Uchenkozi these voices as they are echoing. Pangwa ine arikuya achiposition mtukamiri wenyika in a state is serious, in a state yekuti if akasera action things might be tough for him. And developments arikuona kwenda munhu wese kuti pangwa ine change is imminent. Vanhu vakamirira kuti naimi action aingaitiwi at its earliest here. But I comment section medu dzofungira enyi matudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, on the bell icon.